Kweduno mabuja tauya ano nhau dzanyasika musi womuvhuro zuva rochisere mumwedzi uno wakakunguruma. Takuerenga mazuva 22 kubva pasungiwa Johnson Timba nowabiache wanopfuura 40 pakaita kunyangariwa wachindorima mujere kureketa kuno nyasi munhau mapurisa agoreketayo kutoti makorokoza ese arimo mugodhiwo kumazowe maini pachirungu kwaigoburikai mugodhimo panosvika zuva romugoweraho mwedzi uno aidiwo heno peno kusha peno chii chaita kuti wadando tinoziva kaa mapurisa achitoita kumukirira andopo. Saka heno kuti sei wazoita zvekutanda wamboreketa kuti tichauya ticharamba takaringa ipapo. Voruzhinji waribe kufara nozviri kuitika zvokuti kanzuro yeguta reHarare iri kundoita zvokuti hurumende ndiyo yakutakura manyara, ndo yakuita zvokunadzira mvura, ndo yakuita zvinhu. Iyo kanzuro ichiti tabweka tazvitadza. Mabuja paribe chisvino apa. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei nokutoti kuringa kwatiri kuita zvinokona kuramba zvakatodando makore chaiwo charamba edu takazviringa. Uko Jacob Mafume agobvunza nevanhu kuti ko iwewe sei uri kuvhunduka wanhu wari kuendesa mapepa nohweseri wachiendesa mapepa kukomisheni iri kuferefeta zviri kuitika muguta reHarare. Akanga aburika ari kuti vanhu vavo vari kuendesa mapepa zvisiri pamutemo nokutoti wakasaina mapepa okuti wanofanira kunyarara wavafaniri kureketa. Mabuja idiwo heno ticharamba takazviringa kuti zvinombopera zvakaita sei. Mune imwe nyaya yakaringana nemakanzuro kwai kune vanhu vanonzi Andrew Chigudu pabodzi pona God knows Mandaya. Kwai vanhu vava wari kunzi wagobira kanzuro yekuchiredzi nzvimbo dzokuwakira mastendi pachirungu anosvika churu chibodzi nomazana 1700 stands pachirungu. Apa rekai tione, asi kuziva kwedu unoiboya nzvimbo yakakura kudando kana usiri wanhu wobato. Heno ticharamba takazviringa kuti kumusanganoko mbani amboripo chaipo ipapo tinenge tichikunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Wanhu wakahwadziwa fani kuchireketewa kutoti kanzuravo kuwadhi ye20 kuhwedza kwai agotoenda kukiriniki yange yapuwa magumbezi kiriniki yapuwa magumbezi naiye Valentines mumwe wobato CCC iyo wakaenda kanzura waye wakati benutsai magudza ivayo benutsai. Kwai zviri nani kuti vanhu watonhowe zvavo wapfe nochando waite kukwana nokukuwadziwa nochando ini ndiripo nokuti ndini bandauya nawo. Pakaita kunyakariwa. Rekai tirambe takaringa kuti zvinopera sei izvi. Bepanhau Standard ragoreketa iro kutoti kwai zvinhu zvinenge zviita kuvhiringana kumhuri kwaMugabepo kare ino mhuri yaiye Munangarwa kwaino kutoti hurumende yatora pokare imwe ivhu rakawanda ranga riri mumaoko aiye Grace Mugabe pabodzipo nomubvana wache Nyepodzai. Rekai tione ipapa isu chedu kundoramba takaringa panomarana mapfeneka unorega kugopindira peno ndio unozopedzisira wamariwa. Rekai tisiye zvakadando tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Kupfa kwagoita Susan Chenjerai aizikana nokuti Mai Rwizi kwagoita kuhwadza vazhinji. Nanyasi vanhu vari kundoramba vachindoreketa kuseza wache wokuita zvomadhirama pokare nokuita kwache kusvino. Tikuramba tichinoti mweya wache dai wazorora murugare idi yawe warambe wakapfumbamira mhuri yasara. Kubva pakareketiwa naMuturi kuti tapuwa mamirioni anoita 30 anozviuru 31.8 million US pachirungu yokuti kwai takaita nzara hwendo huno. Kwai vanhu vari kubvunzana nokwenana kuti ko
mari yakabva kuAfrican Risk Capacity yo ichagoitiwe sei, ichagopuwa vanhu sei, nokuti Muture agotoreketa kuti tichaita kuti munhu wese akone kuboya mari. Kwai vanhu vanosvika mamiliyoni 8 chaiwo wari kuda chokudya vanogona kuboya. Unobva wasaya kuti vanhu ava vanenge vachimbofunga sei. Wanga wari kuti kuda mabhiriyoni 2 okuti vanhu ivavo wabodziwo wakone kuboya chokudya. Izvezvi wachinja waakuti mamiliyoni iwaya anokwana mabuja. Rekai hedu tirambe takazviringa kuti zvinomboramba zvichienda nokupi pokare kuti zvichapera sei. Wobhangiro nyika waribe kupindura mubvunzo yavari kubvunziwa nevanhu kuti mari yamuri kuti imimi yaingidzira kusvikira pamamiliyoni 340 $370 million iri kunzi imari iri kutsigira iyo mazigi yawoya yaimbori mari pokare goridhe rimbori mari. Waribe kuzvireketa izvozvo wendo huno waita kusha kuti tikazvireketa peno tinobatiwa kuti panochanja chopfene. Heno rekai tirambe takazviringa, asi kureketa kuno woFidelity wagoburika wachiti goridhe rakauya mumwedzi 3 yochipiri yogore rakaita matani 844 7.74 tons. Pokare wakati gore rino kusvikira mwedzi watabvayu goridhe raunziwa rinokuita matani 13 13.78 tons pachirungu. Rikaitirowe manja tichiti zvakanaka zvakadando. Kambani yoSIDCO kureketa kuno iri kutadza kuziva kuti ichaita sei nokutoti hurumende iri kuvakwereta mari mamiliyoni 13 chaiwo. Izvozvi ndozvinhu zvinoita kuti makambani emuZimbabwe azotadze kupfumvura kana vachitorehwa zvinhu zvakawanditsa kudari asi voreka kugopuwa mari. Kwai zvinhu zvo zvakatoriwa rinenge iri mbeu yaenda kupfumbudza. Idi kuita pfumvu chaiko kuvanhu. Rekai tione kuti zvinenge zvienda nokupi. Wamwe wakuru wechikoro munyika wagoti dai hurumende yaziva hayo yandoti kuenda kuchikoro idi kuite mahara nokutoti zviri mumamana mumu pakaita kunyangariwa. Vanhu vari kusaya kuti woita sei nokutoti wari kuda kuti zvinge zvichinhadzirisiwa asi paribe chiri kuitika. Mabuja pakaita kunyangara. Wapwere wari kukona kuzouya kuchikoroko. Wamwe wari kubva watouya waribe shangu, wamwe waribe uniform, wamwe waribe chokudya. Zvobva zvaita kuita kunyangariwa chaiko. Asi rekai tione kuti wachazvipedza sei pokare kuti vanenge vachiti kudini. Ticharamba takaringa. Tikaringadzo mutambo wakomana waDynamos wanotambira chikwata chikwai waramba kuenda kunadzirira mitambo iri kuuya kupera kwesondo kuno. Waari kuda mari dzawo. Idi chikwata chichi chinonyaya chaicho. Chikwatacho yadha kwaipa pachanzi chibhadhare mari yacho upenzi inoita $200 ozvuru zvomari yekuAmerica $82,000 pachirungu. Kwai zvareketiwa nobhorawo pasi rese FIFA nokutoti kwaiwo yadha wagoita wakomana watatu wakanga watenga kubva kunyika yeBrazil wakauya nawo wakavati ndowedu, asi kwai zviribe kutekaira zvisvinu patoono gore wakomana waunziwa munyika medu muno. Ndipo unobva watoona kutoti pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti wachaibhadhara chere mariyo kana kuti zvichange zvakaita sei. Tinoramba takaringa kunyepa iyi. Apawo mutambo yekiriketi wakomana wakwedu tiri kundosvira kuti waite tusvinu pawachatamba nomutambo uri kuteera noIndia uyewo T20 iwoyo nokutoti ipapa taita kanozuro wakazodyiwawo pokare wakabva waita kabodzi pamutambo Zimbabwe yakawina wakabodzi, India ikawina kabodzi. Pamutambo yasara 3 taakundoringira kuti wakomana dai wandoitawo tusvinu kani wahwina chero mubodzi zvawo zviite zviri nani nokutoti tingasaya pekunyarira idi. Asi tiri kuramba tichitotenda kuti wakamboita kuhwinako nanahasa humwe bana hwii. Kaitiringe ipapa dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa kwai kuno mumwe gororo
ane makore makumi mairi nosere 28 pachirungu abatiwa ano pfuti dzinosvika makumi mairi. Pokare kwai pfuti dzawakabata mumazuva manomwe apfuura dzinosvika makumi mashanu noina pfuti dzidziribe kunyoresiwa. Pokare kwai gororo uyu akabatiwa uyu akabatiwa nomari inoita zviuru mazana mairi musvo wayo 200,000 rands. Pokare nozvinodhaka zvisingabvumiwe zviya zviri zvomari inoita mamiliyoni 3 omari yemusouth africa mo. Pakaita kunyangara kanhu wakomana kaitirambe takaringa apa. Wamwe wari kuita zvo chibhanditi muguta roCape Town wakabva kunyika yobulgaria pokare nonyika yocolombia. Kwai watoenda izvezvi kotora mumwe mukuru womabhanditi womuCape Town mo kuti kwaiti kuda kokeni yedu yawakatora iriyo mazana manomwewo makirogiramu 700 kgs pachirungu. Mabuja pakaita kunyangara apa. Rikaitione kuti wakuru wehurumendewo wachaipedza chere kana kuti inopfa yakarodha. Kwai nyika yeSouth Africa kana zvikabudirira zvavari kuda vanokona izvezvi kuisira munhu wese ari kuda kutenga zvitora magetsi zvozuwazvi ana muteyazuva masora panero pachirungu. Kwai ana muteyazuva ava wada kutobva waisiwa wobhadharisiwa imwe mari pamusoro iri zvikamu 10 kubva muzana 10% pachirungu. Kwai nyaya yekuti Eskom yanyanya kutaikiwa nomari nokuti vanhu vese vakundotenga izvozvi zviteyazuva zvova zvaita kusaya basa kuti Eskom inobva yaita kusaya kana ribodzi rairi kuboya. Rikaitione ipapa kuti zvichakoneka chere kana kuti zvichaenda nokupima. Apawo nyika dzekuECOWAS dzakutotanda ipapa kuhuta chaiko kugara vari kundofungirana wega wega kuti peno masoja edu achatimukira nokutoti waona Burkina Faso mari noNiger dzati isusu sehurumende dzemasoja tabatana manje. Rikaitione asi pakaita kunyangariwa ipapa tinoramba takaparinga chaiko. Kainde ichirema paZambia papa agoreketa kuti kana Lungu achida kusangana neni aiwa ndakuda kuti tisangane rekai ngauye tiite katombo kanyai tione kuti tinoita sei. Rikaiti zviringe izvozvo tichizviona kuti zvinoperera kupima. KuLiberia Joseph Boakai agoti inini vanhu vomunyika muno vari kutambura fani, rekai inini ndireke kutora mari yangu yandinotambira nditore basi zvikamu 60 kubva muzana imwe zvikamu 40 kubva muzana yotodzika yoreka kuuya kwandiri. Atoita tuzvinu nanhasa umwe bana hwi kwedu kuribe anoita zvakadando kuribe vanenge vari kundomora basi zvakaita kunyangariwa. Nyaya gumisira Lewis Hamilton nozuro agoita tuzvinu kuita kusimudzira chaiko mutambo wache kuratidza pachena kutoti aiwa ndiye munhu ano musoro anouseza nuhusvinu hunoita kumwisa mvura paribe munhu anowenga chakanaka kana ari munhu musvinu. Ndo zvatiri kufarira, tiri kuti makorokoto nokuhina kwaageita iyo British Grand Prix nozuro. Tikuramba takaringa kuti zvii zvichazoitika pamberipa, asi aiwa atoita ndiye munhu ahwina zvakanyanya panzvimbo ibodzi pasi rese kubvira nokubvira. Tikuti makorokoto. Takadaro zvedu rikai tikorokotedzane tichigumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.